Masquera saying Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, tawigira nyaya, ironedza nyaya inopisa. Nyaya ya Fadzayi Mahere vanakawanda, wakabuda vachinetsa, vachivunza kuti who is the man ari mukati meupenyu Fadzayi Mahere, a question inonetsa kuwana ma-answers kwairi. Ndofunga Fadzayi Mahere makore apfuura akamboposta paInstagram picture iyo amukuonapo an engagement ring yakameka ma-headlines vanachitaura vachiti Fadzayi Mahere is now engaged since someone akaisa a ring on Fadzayi Mahere Mure Zimbabwe. Asi hatina kuzoziva kuti zvakafamba nekupi. Akaposta ro picture ramurikuona riri apo, akabuda akaisa caption yakanzi OMG this just happened. Vanhu vakawanda vakabuda vachimcongratulate Mure Zimbabwe zvakare. During my Valentine's Day aibuda achiposta maroses angabva kuboyfriend yake Mure Zimbabwe. So pane nyaya yakabuditswa an online publication inonzi Kukurigo yakabuda ichitaura iyo ichiti a married man uyo anonzi Tinashe Murapata wamurikuona ari apo anga ari murelationship na Fadzayi Mahere zvichinzi they were having an illicit affair Mure Zimbabwe. This article yakabuditswa mukore 2022. This newspaper ichitaura iyo ichiti mukadzi waMurapata akange atotiza imba yake after I find out kuti this flamboyant Harare businessman Tinashe Murapata airara anga asingacharari pamba pake mushure mekunge anga akudanana na Fadzayi Mahere Mure Zimbabwe. Zvainzi mukadzi waMurapata yakatiza yakatiza yematrimonial home nevana vake vaviri Mure Zimbabwe. Zvichinzi mukadzi waMurapata akadiscover this affair after aona a WhatsApp message from Fadzayi Mahere achirequesta mari from Tinashe Murapata. Murapata hanzi akataura iye achiexplaina achiti this request yemari inge related to the political campaign ya Fadzayi Mahere. Zvichinzi but mukadzi waMurapata anozvibhiliva since Murapata akabva achinja his phone pin code mushure mekunge anga abatirwa ma-messages achitaura naFadzayi Mahere. Zviri kunzi hazvina kupera mushe vaviri ava vakatanga kusangana kwenguva yakati rebei Mure Zimbabwe. Zvichinzi they were having meetings to a certain Arundel cafe Mure Zimbabwe. Zvichinzi then they later started spending nights away from home Mure Zimbabwe. Zvakataura zvichinzi the two vakatanga kutravela together mumota imwe chete. Zvichinzi even pavakaenda kufuneral yamai vaNelson Chamisa kumasvingo vakaenda nemota imwe chete. Zvikanzi vakarara ikoko under unclear arrangements. This publication inonzi Kukurigwa yakabva yataura zvakare ichiti Chamisa ainzi angari aware of this relationship Mure Zimbabwe. They were again pictured together at a funeral yakaitwa yeCitizens Coalition for Change yanga iri kunjanja. Mungoona iro picture rapo vari kufuneral yeCCC Fadzayi Mahere na Tinashe Murapata Mure Zimbabwe. Zvichinzi Murapata aiappear as if I wonder camera but Fadzayi Mahere aimaintaina straight face. Zvichinzi mukadzi waMurapata akathreatenwa with legal action kuti asa reveal this relationship Mure Zimbabwe. And the source yakataura iye ichinzi she is deathly afraid of Mahere and has refused to accept advice from friends and file a lawsuit despite the evidence she has gathered. So ndo marumors akambofamba. Zvichinzi Fadzayi Murapata vamuri kuona arapo was having
an affair na Fadzayi Mahere muri Zimbabwe. Tingazive kuti inyaya yechokwadi here kana kuti mushure mekunge this publication inonzi Kurigo yabuditsa this article zvina kupera mushe Fadzayi Mahere yakabuda achithreatena kusuwa this online publication through lawyers muri Zimbabwe akadimanda kuti the Kokorigo clarify on its social media platforms kuti she had nothing to do with the demise of Murapata's marriage yanga yane 18 months muri Zimbabwe. And funga his legal team yakabuda chitaura yachiti there's a clear implication in the published story as well as the tweets leading up to such publication to the effect that our client was involved in an affair with a married man which resulted in the breakdown of his marriage. And such untruths have the effect of harming our client's character as well as a professional and personal reputation. For the avoidance of doubt, it is categorically denied that our client has had an affair with any married man, or that she is responsible for the breakdown of any marriage. To that end, we are instructed to demand, as we hereby do, that you publish a retraction of the story and clarify on both the Twitter account and through the Kokorigo platform that there is no evidence that our client had an affair with the named individual, nor is there any evidence that she was in any way involved in the breakdown of his marriage, which marriage was, according to your reports, terminated more than 18 months ago. The same should be published within 24 hours of receipt of this letter, following which we have instruction to institute legal action against you. And those are the legal team ya Fadzayi Mahere vachidinaya maclaims aya vachithreatena kusuwa this Kokorigo online publication muri Zimbabwe. Murapata aizikanwa as a former Barclays Bank executive. He is now the Chief Executive Officer of Leon Business Solutions, an investment holding company iyo yanga ine ma-offices ayo Joina City muri Zimbabwe. Inyaya yakanetsa iyoyo, asi Fadzayi Mahere akabuda achiramba achiti no, haana kunge adanana ne this businessman Tinashe Murapata muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoona sei mapictures ayangava any meaning here, or angoriwo ma-co-workers aifamba ese muri Zimbabwe. Mugore rapfuura Fadzayi Mahere akabuda achitaura iye in front of the whole world, achitaura achiti akachuza kusarorwa in order to fully participate in Zimbabwe politics. Fadzayi Mahere uyo akatravela kuno addressa United Nations auditorium ku Geneva. Akabuda achitaura iye achiti she chose not to get married nenyaya yekuti ada kuva fully akabuda for the first time achitaura iye achiti she avoided marriage to concentrate more on politics muri Zimbabwe. Akabuda Fadzayi Mahere zikanzi only active ethical political participation can drive lasting social change. So when most women my age were getting married and starting a family, I announced my candidacy as an independent member of parliament for the constituency of Mount Pleasant. I ran for office under the tagline, be the change, #be the change, for it is only when individual steps out and accounted that change takes root. We must intentionally shape the world into a better place and not accept it for what it is. I believe that if our campaign could just inspire hope and a thirst for change, I would change everything. But the person I changed the most was myself. I eventually lost the parliamentary seat but gained a cause undoubtedly bigger than myself, a pursuit for justice and fairness that goes deeper than the law but is personified in everyday
lived experience of the ordinary Zimbabwean. Ndozvakabuda zvitaurwa na Fadzayi Mahere reZimbabwe, achitaura achiti she chose kusarorwa achida kufocusa fully on politics mureZimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Ndofunga maweeks apfuura, ndofunga mazuva apfuura ayo Fadzayi Mahere ainetsana naWick Chivvayo yakabuda achiti nyika achiti mvura hainaye munyika nezviri kuitwa naWick Chivvayo. Mushure mekunge akadonata $1 million United States kuZCC. Wick akabudawo achitaura achiti Fadzayi Mahere ngaauye kumasowe yaanobatirwa kuti awanikwe achiroorwawo mureZimbabwe. Tingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. And so when most women my age were getting married and starting a family, I announced my candidacy as an independent member of parliament for the constituency of Mount Pleasant. I ran for office under the tagline, "Be the change." For it is only when individuals step out and are counted that true change takes root. We must intentionally shape the world into a better place and not just accept it for what it is. I believe that if our campaign could just inspire hope and a thirst for change, I'd change everything. But the person I changed the most was myself. I eventually lost the parliamentary seat, but gained a cause undoubtedly bigger than myself. A pursuit for justice and fairness that goes deeper than the law, but is personified in the everyday lived experience of the ordinary Zimbabwean. I've seen hope in action as I've proudly taken on the role of spokesperson for the country's main opposition party,